I'm going to pause here. My nephew said I may talk here. What I want to talk to you about is to remind you that we are going somewhere. And there is God in heaven. And we are going to depart from this earth. I want to ask you 3 questions. Where do you come from? Why are you here? Where are you going? And why? Why are you here? Where do you come from? Where are you going? Those 3 questions. It will make you sober. May God do you well. I'm done preaching. Let us stand on our feet. We want to go before God and pray. Thanking God because of this man Joshua. And the life that we shared with him on this. Thanking God for everything that he has done for us. Thanking God that he has taken him while he is still in the house of God. Ndinokutendai Jehovha Masimba Ose masikati ano. Ndoda kutendai mweya mutsvene nepamatisvitsa. Chipfurirai mberi Jehovha Masimba Ose apo tichasumuka panzvimbo ino. Tichienda kunzvimbo Jehovha Masimba Ose kwatinosiya mudikani wedu. Chengetei Mwari, tinyaradzei Jehovha Masimba Ose. Muri Mwari vanonzwa uye muri Mwari vanopindura. Nyaradzai Jehovha Masimba Ose mhuri, hama neshamwari. Tose tarasikirwa. Tirayadzei Jehovha Masimba Ose. Ndanamata baba nekutenda ichisimudzira zita renyu. Muzita raJesu. Amen and amen. Amen. We may take our seats. Vachingopedza ndodzoka pano kuita God viewing. Chingopedza ana sekuru njitimani ana tezvara ndadzotora platform ino vachingopedza ndakuita board viewing ndakuenda tonodyara. God bless you. Pamusoro manesha Mwari chekutanga neurombo kumhuri kwaChinyuku nemhuri kwamai Ngeni nekushayikirwa nehama yenyu yange iri hama yedu zvakare. Isu seZororo Khumlani tiri kuti tine urombo zvakanyanyisa. Ini kuya kwandaita pano ndainga nezvekubasa uye ndainga again kuti wamai Ngeni ndaivaziva in person nemudzimai wavo. Chekutanga ndoda kuti nditende mai Mwaya Ngeni kuti family inge ine police
regai ndibva ndangokajekesa ipapo, it's because of my Maengeni. Takashanda navo zvakanaka basa kwedu vasati vaenda kuAustralia. I think police vakaitora around 2016, 2017, somewhere there. Kuna baba Maengeni ndaivaziva ari munhu anga akanyorovera, ari munhu munyoro, ari munhu aiwadzana nevanhu. Pane vese vamwe vakaona kuti ndiri kunoko vakangoti baba maita basa, murume uyoyo anga aigona kugarisana nevanhu zvakanaka. Above all, chinhu chimwe chavakagona zvinhu 2 kuziva Mwari. Ndo chinhu chikuru ichocho. Chechipiri kuziva kuti hatigare panyika panapa nekusingaperi. Vachibva vagadzirira mweya wavanga vagadzira kuburikidza nevafundisi ava. Vachibva vaziva kuti nyama yandinayo iyi mweya kana ndafa, mweya unonove nashe. Pavakangofa vari kuNew Zealand ikoko mweya wakambva wangunove nashe. Asi vakaandastenda kuti nyama iyi inenge yakamirirwa kuchitungiza. Zvino vana mufundisi vaita basa ravo remweya, ndopavakauyawo kuzororo kuti zororo izovabatsirawo pakuzovigwa kwenyama. Now tine vanhu ndakaona mufundisi nezuro pandakaya panapa ndakatambidzwa koko ndakaita sei, ndaona panapa vamwe vakabata zvese izvozvo isaine kuti funeral yakaita sei yakarongeka. Dai panga pasina polisi nemari dzinodiwa kuti bhodhi ibve kuNew Zealand, kana nyama yaisadyiwa pano, kana dringi raisabuda, because haukwanise kuonekwa uine bhodhoro rehwahwa iwe usina kubvisa macontribution efuneral. Haukwanise kuonekwa wakabata koko iwewe usina kubvisa macontribution. But murume uine mhuri yake vanga vakarongeka, family haina kuita stress kuti bhodhi ingabve sei kuNew Zealand ichiuya kupi, ichiuya kunoko. Ndiri kunzwa zvakanaka? Now isusu tiri panapa tine hama, tine vana vari kunze kwenyika. Dai wanga uriwo wakangwara, ungadeno watora kavidhio apa uchivaratidza kuti honai zviri kunoko, honai munhu akarongekawo. Iwo hakunoda kuzotitengesi kuzotizotengesa mombe. I'm telling you, mukada munhu akafira kunze kwenyika, mukada kutengesa mombe, munopedza danga rese. Munopedza danga rese. But kune makambani akaita sana Zororo aya ari kuti mukatora mafuneral police mukazovirwa neproblem, hazvizonetse family, hazvizonetse vehukama. Handiti stress yanga ine family yainge iri yekuti bhodhi iri kuya rini. Mubvunzo wandaibvunzwa ndekuti wamangoti bhodhi iri kuya rini, zvekuti zvemari izvi no zvanga zviri chii, zvanga zviri covered. Handiti so ndirangokukurudzirai imimi vari kunoko, handitika vamwe vekuno kwanogona kuti haisi mapolisi tomadi, handika but mune hama dziri kunzoko, handiti vaudzeiwo zvamaona zvaitwa nefuneral policy, mova encourage kuti vaite sei, vatore mafuneral policy. Zvinoita sei, zvinobatsira. Handiti tine vakawanda vaiti vamangoti isusu hatite zvemafuneral policy, hatife zvekumhanya. Handiti achita senge mufundisi ane chigubhu chake chitengi chake chichakazara. Handiti but aivana handife zvekumhanya ivavo ndo vakazotira zvespeed. Handiti but we just want to thank God nehama idzi nekuti dzanga dzakaita sezvadzo dzanga dzakarongeka. Mukaona mota dziri apa dzezoro nedzedhavs hadziti dzinosvika 5. Handitika kana usina polisi kusumudza 1 chete, kusumudza 1 chete, handitika hauikwanisi kusumudza 1 car. But apa pane dzinenge 5. Why? Inhekuti vanga vakaita sei zvavo vakarongeka, vanga vakarongeka. Handiti ona nemakapeti matsvuku, hazvina basa kuti mudhasti, hazvina basa kuti kuri kunaya. Tiri kuitira gamba redu rezororo anga aine polisi nani nesu. Handiti so ndirangokuencouragei hama kuti kurongeka kwemunhu tinomuona musi waanofa, ndopatinozoona kuti uyu anga akarongeka uyu kana kuti ranga risasikamira. Handiti
panapa takaunganira panhamo yemunhanga akaita sei? Akarongeka. Anditi iwe pako hama dzinenge dzichirwa kungomarana iwe wazobvisa dhora waiwasina panapa hapana zvemadhora panapa because panhamo pemunhu akaita sei? Akarongeka. Anditi tinozoona mufundisi kuti mai vave yainga aingori mawivhi nemarevron but papasina zvemunhu. Anditi tinozoona kuti hanai baba vave handitika avana baba vave vaingomira handitika netumabhachi papasina nezvemunhu. Unoenda uchiita rufu rwekuitwa mudeme mukore unoyu konde mukore unoyu. Ipapapa kuti vauye mari yavaibhadhara vaingobhadhara mari shoma 319 rands per month. Andi 319 rands anditika ihuku mbiri andi huku $5. Anditi iwe unongochirwa huku every day but police aute sei hauna. Ndikudziko zvakanaka. So isusu tinokuimbisai kuti kusvika barrier iitwe bhazi ravo ravaibhadhara ndatoriona ripo panzapo. We are going to make sure kuti even kumakuwa tavapa a dignified funeral, a decent funeral. Anditika a funeral kwete nhamo nekuti vakaita sezvavo ukarongeka. Imimi toudze hama dzenyu kuti hatidi kunzwa kuti waitirwa mudeme ukafira kuSouth Africa usina polisi. Handitika vigwa ikoko isa hatina mombe dzatinotengesa kuno tine dzekudya kwete dzekuviga vanhu. Alright, inini basa kwangu ndinobhadharwa kutaura. So ndinogona kutaura kuite sei kusvika mai thank you so much nekurongeka. Ndimi makatanga kupusha nawo yekuti family ive nepolice. Vaimenge ndaigara ndichitotaura navo vakati baba mangoti make sure kuti police mai mangeni vakasabhadhara police munduzi make sure kuti police yedu iri up to date because a Christian akangwara unoziva kuti anything can happen. Ndaimbotaura pane imwe nhamo ndakati Elisha aimutsa vakafa but Bible shoko raMwari wakazorwara nechirwere chakamuuraya. Yes, muri kunzwa here iwewe nekuti nometa une mari nometa wakaita sei unogona kubatwa nechirwere chinogona kuzokuuraya saElisha. So kuve nefuneral police hakusi kushaya faith asi kutoti kutoita sei kurongeka. Thank you so much. Nanda kutora zviro. Regai titende Mwari nokuda kwakanga mangoti tivarovere maoko. Tigamuchirai munhu waMwari. Ngadai magara pacheya apangwa asara munobata ndeuziva hangu ndoiita. God bless you. Ndokumbira pachine zvimwe pandauda kuti tebhodhi kuita fana. Ndokumbira tose tisimuke tose. Waya tasvika 22 kumarinda. So vaimbi uyai padhuze. Takumbira zvakare Pastor Muswaka vanamati nekuda kweprogramu yatakuda kupinda pairi yeboard viewing. Vangonyengetera kuti Mwari vave nesu pano uye vapfikamisa hana dzetose tiri pano namatime waMwari. Baba wedu na Ishe wedu, Yes, Lord. takuona mtumbi wemuranda wenyu kekupedzisira. Simbisai vane mabvi anodedera. Ndiri kutaura nyasha dzaMwari ndichitenda kuti uyu muKristu haana mashura. Oh yes. Vanomuona zvakasununguka. Hapana unomuona ugozomurota. Nekuti tinoziva kuti mutumbi wake ndowasara, asi mweya Mwari munoziva pauri. Ndiri kunamata muzita raJesu. Patakuita chinhu ichi, simbisai hama dzake
nemhuri yake. Pashaiwo nozvibondedzera pasi kuti ticheme tiine tariro. Ndiri kunamata Mwari pano hatipiri vakafa. Dai zvazikanwa nehama kuti hatitaure tichiti ugochengeta vana vako, nekuti pakaita wakaita. Bhaibheri rinoti vakafa havana kugama navapenyu. Iri kutaura nyasha. Tarirai mhuri yenyu patakupinda pachiitiko ichi. Tungamirai, chengetedzai muzita raJesu. Amen. Tigare pasi. Tinokumbira neDAPS mouya iyi. Vari kuko. Sevanotanga. No, vari kuassist. Vari kuassista nevavo. All right. Tafamba sei panapa. Anodai. Patinobuda. So vaimbi uyai padhuze. Tinoda kuti munge muchiimba. Uyu murume uyu munhu waMwari. And tikanomuona kuzukuru. Continue to run your race and keep on running your race. Kadapet. This is be strong. You are strong, I know. I must just like Dokubira, Marukivurira, go farmer closer. Pastor, thank you so much for coming. Pastor, can you repeat that? The AFM, the Varovero Mokomo, and I will report to you Satua Kunamata. No problem, I can pull up. Amen. So, Dokubira closer to Simoke, she be one and go ya. And now come to the Jesus, show up, come to the Jesus, who did the
Tinamate, tinotendai Mwari, tinokuremekedzai. Munguva dzakadai Mwari, rambai muchinyaradza. Baba, nyaradzai mhuri. Inguva inorema Mwari, nyaradzai mwene Mwari pano. Tinokutendai Baba. Zvatakubva pano Baba, takanaka kujumbere kupedzisira Baba. Chifambai nesu, tiperekedzei, tatenda